Vakaenda kutaura kana maakudai nyu kuprofitwa. Namafungo nimada kuprofitwa. Pota yenyu muchoya kunoko. Magadi mama. Tiripangu magadi wa prophet. Imimi ndimi maichengeta mai venyere pavairora. Ichokwadi prophet ndinakavachengeta for 5 years vachihwara vakatoshaikira mumaoko angu aya. All right. But why kana makaita rudo rwese ndiri kuona mine kubatikana kana kuti chigumbu chaminacho? Ndakatobatikana nokuti vaingoti kuna vamwe hanzvadzi dzangu navanin'ina vangu vakaita basa vachivasumudza panhame papo ina nambovhera ndakasumudzwa. Ini imba yangu yakatoparara prophet nekuda kweurwere hwamai vangu. Okay. Mune hanzvadzi here iri kuSouth Africa? Chokwadi prophet. Ndiye aitomira akaita chii? Akatenga chii? Akatuma mari mai vashaya yokubatsira panhamo. Okay. So imimi chiri kunyanya kukurwadzai ndechekuti imimi hamuna kumbobvira matendwa nemadzisekuru. Enda handina nehama dzese zvadzo. Kureva kuti panhamo painzi tiri kutenda mukomana wekuSouth. Ichokwadi. Asi akangotumira mari yekabhiji. Ekabhiji nokutenga kofini chete. Asi imi for 5 years murimi mama na mama. Ndichivabvisa mapamba prophet. Ndichivaradzika ndisingarari. Iko zvinezvi ndabata musana wenyu ndiri kuona uine dambudziko rawinaro. Chokwadi ndiri kutohwara kana makumbo chaivo akatozvimba izvezvi. Madhiski enyu akanzi akamuvha. Nokuti pamaibatsira mama ndimaivasimudza mega. Ichokwadi ndaivasumudza ndega hapana mbouya kana wani. But panhamo pakutendwa pakatendwa vakazotenga box nevakatenga chikafu. Vane mari. Munozviziva here kuti kune dzimba dziri kubhureka nekuda kwaizvozvo? So chindiudzai kuti panhamo pacho vakavigwa nguva iripo here kana kuti pana akamirirwa? Vakatomira mukomana wekuSouth Africa kusvika asvika. Pairwara mai mukomana anambobvira akatumira kana senti mukamutumidzira mameseji aitoignore zvake. Kana kubvunza zvake kana kudiya nga asingatombopinduri mameseji. Asi panhamo madzisekuru vaona box vanosimuka votenda voti tiri kutenda tsvagira hama yedu box simukai but wacho akanga achigara nemunhu for 5 years haana kana akambomutenda. Handitorina basa prophet. Chandakusimudzirai ndechekuti vedzinza renyu havana kukutendai asi Mwari ada kukutendai nerudo rwamakaita. Ndinotenda prophet, ndinotenda maita henyu matitendawo maita henyu. Kubva nhasi kana paine mumwe munhu yekutarisirai pasi haachazokutarisai pasi zvakare nezita raJesu. Ndinotenda prophet, Mwari ava nemi, Mwari akuitirei nyasha, ndinotenda. Kune vanhu vakawanda vane zvigumbu. Ndopa ndinoti chero muchechi chaimo kana maakutenda zivai kutenda kwacho. Kana uchitenda iva na list revanofanira kutendwa. But hazvireve kuti munhu azoita muchekadzafa pekupedzisira atenga kofi naakakosha. Ngatiti iva namai vedu kana vari vapenyu tivaratidze rudo. Ko izvo zvekuti hatiratidze vanhu rudo zvakabva kupi? Ko izvo tinozviwanepi zvekutoda kuzotengera vabereki guva dombo rinodhura asi vari vapenyu takatadza kuvapa nguva? You see, mai vachitanga kutaura nyaya yavo vazhinji havana kuzvitora serious. But indanzi nedenga haugone kusaadresa nyaya yamai ava because yakakosha. Kune vanhu vakaita zvinobatika asi havatendwe. Chero pangave panhamo chaipo vakwasha vanotema huni dzimwe nguva havatendwe. Kunotendwa azongouya nemota, kunotendwa auya nemakebhiji. Ngatidzidzei kuappreciata wese. Zvekudai kwangu uri kumasowe ndakutokuimbirai mama.
imi matendwa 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 nedenga. Endai munogara pasi. Tenda prophet mwari akuitirei nyasha. Goodness yenimesi iriyo amana tibret bata mutumwa uponesi. Big Sunday yakasiyana nemamwe. Big Sunday service na Prophet Tifredi Musuwe Sunday 1 February 2026. Zviri kuitika kubva na 10 mangwarani kusvika na 4 zuva rovira. Tinenge tiri pa number 11403 kona High Glen Road na Mushayabande Road, Glenora B, Muharare. Pane zvihombe zvakakumirira, saka wanikwa uripo panzvimbo. Goodness and Mercy Ministry. Big Sunday nemunhu waMwari Prophet Tifredi Sunday 1 February gore rino 2026. Muchida kuziva zvizere fonai pa namba dzinoti 0712 528 094 kana 0778 059 270. Prophet Tifredi vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.